Nenguva yakatooneka ndofunga inogona kunga yaitosvika gome yakasoitwa samamuka ndatoona munhu maunga wasifunga patakaenda kwaikuita sabhuku area iri kunetsa navanhu yainaokura ndofunga yakangoita maybe 0.5-0.6 hectares. Patakaendapo tiita maintenance atakaita kuzasi kwemunda uno kune anozivi vamwe maezengeni wari kuzasi munda uyu unoti pane panorimwa other side rine miti migamu saka interview dzatakaita isisi chekutanga tabvunza kuti migamu ndeyani tobva tatonzi ndeya Gorogodo tikaenda tikacheka kuti yakakura zvakadii zvikanzi yakaharvestwa almost 5 times tobva tachibvunzisa chiri kunetsane inyaya yei. Nyaya yakaenda kobuda ndeyekuti samamuka warunzi wakaita arrangement yekutengeserana land naGorogodo. Watengeserana land wakatoenda ndofunga kunzi kunyamajura kwaunga wakaenda kuona kwekugara kumapurazi. Saka wakatopiwa mari yawakapiwa nekutotransportwa kuendeswa ikoko Gorogodo ndiye akatozviita. Saka kubva I think kuma late 70s or early 80s ndobva zvakaitika, asi samamuka wanenge wakazouya around 2013 ndopa wakauya vakuchiklema kuti ndakuda panzvimbo pangu yobva yaenda kwaishe Sanyamanu wobva wadzirwa nenyaya kubudikidza netsanangudzo dzevanhu wanga wachiziva nhoroondo yanga iri panzvimbo ipapo. Wabva ipapo mubva wanyarara wobva wazouya ndofunga 2025 ndopa wazodzoka futi nenyaya yekuti no panhu pangu paya ndopadi ndakupana. Ndatoima kutoona vanhu vagara futi wakadai so, but evidence dzatakagadha paground dzirikutaridza kuti samamuka wakaenda wakasiya waita arrangement nemunhu community yese ndo zvainodi zvainoziva. Saka kana kuri kuti pane paino machanges kana chii apa pakada kuti nyanyei kuita padhuze munogona kuzotiwo mukaona mukana munotorawo madziche mairi matatu mobvira kutopfuura moenda kuzwa bhozi vamwe vanhu vacho tazwa nekungonyeperwa tazwa nekuti munhu unochinja zvaanenge akafunga kuti otora direction yaanotora, especially mucommunity imomo ndo mune futi yekwamaonya yemisha mitatu yakapinda musemu yadhi, but papaine munhu umwe anga akuziwewe buda asi sabhuku anga ruziva kuti wakatoiswa mwana wake musemu yadhi imomo. Saka mune kadambudziko area inoda kuti pamwe pacho muti munotomboitawo meuya muinterviewa vamwe vanhu vacho bhozi munhu akangofunga kuti ndaindiine pangu paya apa, especially nyaya yeYouTube dzevanhu vakatitora vari kutitora mapicture. Munhu akangostadha akaona kuti changu chiya chinobuda unototanga kutodzoka kuno kubva atanga kutoti reka ndimboende koedza kuti pedu pe60 years paya tinobuda napo here. Saka ndo dzimwe nyaya dzatiri kurira muno, but chokwadi vanhu vanenge vachichiziva kuti zvakamira sei. Inini chokwadi chandakaona chirikutaridza kuti bamba wakawo yadhi yanga isiri yawo, because pane migamu yakora yakatemwa hameno 5 times irunzi ndeyaGorogodo. Vanhu vecommunity wanga varipo vakakonfirma, paina vana mai wepasaidi apa nevamwe vongu nevekwaSabhuku wese vakakonfirma kuti wanga wakazotengesa community yese inoziva. Saka pamwe pacho zvinoda kuti munhu kana anetsa ngaadzokeswa kucommunity oenda kunyadziswa kucommunity ikoko. Kana ainyepa aiuya kuonyepera mambo ngaaende nayo community otaurira community yese kuti apa ndiri kuti ngepangu, community yoziva kuti zveshuwa munhu uyu iwe wakaita zvakati taitiri kutozviziva iwe bhozi tiri mudare munomu. Vanhu vanotaura bhozi vanoteka advantage kuti kudare ende hakuna vamwe vanhu varipo zvamatoona vanhu vatofuwa kuda mai manjava anga ari apa konfirma akataura kuti handipozviziva, but munomanga kutosimuka kutaura kuti iyi yadhi yanga iri yanonzi. Asi dare rese rarine community yakazara vanhu vese akaramba kuti nzvimbo yese handitozivi kuti ipaya pari pano.
saka titori nedambudziko wasamamuka ndotiri zvotaura yazotaura zvoimhema pachena nekuti ini ndakagarapo 1974 ndikatobereka vana vanokwana kuita vatatu ndiripo. Mazuva andakapisirwa dzimba namukoma wakanga akurwara ndakatogara muimba mwaavo kwe6 months ndichedza kuti nditsvage mari yekuti nditsvage zvekupfeka, nditsvage zvekufuka, nditsvage zvekuwakisa imba. Ndikawakisa imba yacho futi ndikachizoenda kundamuri futi kutoenda kubasa kwenda ndatoenda kudhemu Osborn Dam. Ndakatosenza paOsborn Dam kubva Osborn Dam kutanga kusvikira Osborn Dam ichipera ndanga ndiri 1982. 1982 ndakanga ndatwara musikuedzera ndazotopinga ikokubasa ndokunga ndatwara mama ane 10 years muri kugara kuseru kunyamajura kunyamajura ndokumba kwenyu kusisirwa kwendiri zvinosabatanidzi Osborn nenyamajura kunyamajura mamuri kutei kunyamajura ndandi agriculture administrator mushefu wevarimi ndakatoenda kukosi racho kutondo mamuri administrator maigara pai muri administrator takanga timbogara muimba yamugezi vamazodini yacheke vamazodini ndikabva tachizotsvaka pekuti tioti kuchizogara pamakutsvaka papari pai pekurenda here kuti aiwa pakazi ndotsvaka pekutombogara pekugara mutsvaka pekugara ndipamapaona ndikapaona vamapaona ndakapaona mapaona vamazodini manje tikabva tachizorwarirwa nemwana mwana wakanga akubudirwa kuti wanga waita manje wanga uchitaura muzukuru waita akagara naye kukwasho manje ndine wamuisirai mudzimu waisa pamwiri pake ikabva enda kotongwa kwamama chaakukudhosai hari kuti nzvimbo ndei chaakukudhosai mudzimu wabuda hausiri mudzimu wabuda saka mupindire nyembe inini ndiri kuitira kuti manje ndakachizodzokera iyo zvakanzi zvatopera nyaya dzekudzokera kumatombo kana kuti kumakura amaisogara ndofunga takambotaura nezvazvo munomu tiri kuti mukaona mugariro watakaita takada kutopa muenzaniso wedu isusu kuti tinokwanisa kunga takabva kunana wana sekuru wedu wakabva kunana Tanganyika uko wachiuya waizoti Mozambique wachizodidini. Saka nhasi uno tinodzoka here isusu kutanganyika toti ndo paigara sekuru wedu. Saka vanhu varigara ipapapo izvozvo ibvai zvinoita here. Tese takapera kumigrata kubva kunzvimbo dzakasiyana-siyana tikazogara. Saka izvozvi zvimakuklema matongo emakore nemakore kwamakasootisa izvozvizvi kwamuri kubva ikukoko handi ndokwako anestendenyi kunyamajura handizvo ndokwako anestendenyi saka maakutiza futi kudzokera kwamakasobva kare kare saka muda kuti vanhu ivo wadzokowo here kuenda kubotswana kwawakasodini kwawakabvawo ndizvo here ndizvo taakuita here kuti kwatakasobva gore ra19 gochainhewe ndokwatakudzokera futi izvozvi ko paurutiza ipo papanhasi udosiya painani pamusoro ichangamire nditori nedambudziko naye murume uyoyo kwangu kwacho kueriya kwangu kokoko ndichatozoiunza futi kunoko murume uyo ane dambudziko murume uyo nasabhuku maunya vane gemu ravo ravari kuita iro riri kutengesa minda nditori nedambudziko naye kwangu kwacho uku kwari kutaura kuti kune minda yake futika kwangu kwacho futi ari kuti kuminda yangu futi kutaura chinhu isitendiri apa pane zvinoitizvafanira ndogara zvafanira indogara pakamba pamba pandakavakira pakamba
but mutemo zvaunototaura ana mudhara echipadanano vanototaura kuti pagara vanhu vakamigrata kubva apa vachinomanika bridge ndofunga munobaziva madhara ndogara pakamwe ndopandakavakira ndikatopona pandikutone matombo but it doesn't mean kuti ana changamire nana mudhara muchauya futi kuti tirikubada futi kuti ndikatova upgrade saka tifambidzokera mashure saka imi kana muchidzokera mashure nyika yese mimudai tende pasekuru yedu tataura kuti baba wanobatsirwa wachangamire wabvunzei kuti kicheni yavo iri papi semunhu mukuru so kicheni yavo because haukulemika kicheni yako iri papi mamutasi handiti tichitotangira apa kicheni pako tiona kuti wabva pakicheni pamwe pacho paunozorima ndepapi kicheni yavo iri papi kicheni ndopinda ndakawaka ikatsva iri 1982 kwamakomba kwamuroti ndekwenyu ukoko kicheni yenyu iri pai kwamakomva minda yetiinayo ikoko asi tichigara uko ndodaigara mibambo ino zatitabvisire kutoana zvatoita bambuka ndezvekuti I think tatone dambudziko muno zvekuti vanhu vauda kunyanya kutry nenyaya yekuti paarea ipapo pamunotaura penyu padenga ipapo pane matambudziko vanhu vakutengesa saka mautofunga kuti mimi mukadzoka kubva kwamuri nemajuraka matengesa minda monodhivheropa kuti nyamajura monotenga mbudzi nemombe kunyamajura no will not allow that kana kunokurudile ndiyo makatobva makaenda magara ikoko kwamuri kunyamajura zvoda kuya kunyepero ndazi gidhemu rakapa 1992 ivi moti 1982 ndadandoona mirira kutanga basa akamutoya kuda kuvakwa ndia ngatisadaro hapasi penyu papamba mambo isitendende yangu ndikubara ndepapapa yakanga iri ndobva maenda orit vanhu varipo apo mune nguva yakareba sei muri 1982 kusvika izvozvo how many years ndokwai 2000 hani ndopoka ndira mberi tikaenda kudarira sabhuku wakaramba siwandipe ndopoka ndikwazimirira kusvikira manoo angu arimo akanga apera manoo angu izopinda 2002 ndikaenda kwaishe 2002 asati atombofunga chazoitawo mambo 2002 ndasati atombofunga kuti chazoita mambo katombofunga ndizvo ka ndanotofunga nyaya yekuti kutsvaga kuti kamusikana kanoti ndikaroore imama tobva kare muhamba 2002 ndakatadza kuita reclaim land yangu kozo yasondone kubva 1982 kune madzimambo mangani 1982 anga ari pafiwa kubva asiya 1983 ndobva papinda chimbadzo kusvika 89 chimbadzo ndobva paita acting mudharabhani 82 kusvika 94 ndobva paita hondo apa dzeumambo handiti kusvika 2004 kozopinda chakanyuka vazopindawo chi 2014 ndobva paita acting kusvika 2023 kokuzopindawo jibalo madzimambo mangana 6 muzova madzimambo mangana 6 machief akagara uyo achipa uyo achienda kusvika izvozvi ma10 years nhasi muchitaura kuti papari papo
azviiti baba. Dzokai kwamamuri mambo wari panzvimbo ikogarai panzvimbo penyu, because kana ari mambo akatozviramba 2000 handizvichinji zvakaitwa namambo 2000 izvozvo haina kwenda kwamambo kwakaenda kwaishe. Kwaishe kwayakatoendai kudai mamusina kuita nazvo munodai makapila kuna mambo. Saka defect yekuti aiwa hamui kuna mambo unoyo chinhu chekwa 1982 koma 1982 takutoita mapati, taitoita mapati tiipere road tichiimba iyi kuti mukoma nhongo takura risabhu tiende tiri kucelebrata victory yehondo 1982. nhasi uno maakutitaurira zvimwe aiwa ngaregere kuya moreporta iye akugara paishe kwamambo makona aifanira kunge atori nenhumwa yakwamakona because murume uyu haachagari mamutasa. uri kwamakona haachagari mamutasa Kwa 2000 uswira hivi. regaiti kubatsirei mutemo vamwe. Mutemo ndeuti mambo pamangapiwa judgment naishe kana musina kuirana naye maifanira kuapila kuna mambo. Handiti defect yekuti hamuna kuapila kuna mambo, it means kuti nyaya iyoyo mutongo wamakapiwa nanhasi ndiwo uripo. Mistake yomakamaenda kuita makamaenda kuregedza kuti ishe wacho akakupai mutongo afa. Handiti so it means kufa kwaishe nenyaya dzake dzakadii dzakafa. Saka wedza akagona kana kuti akatadza zvese zvakafa naye. Saka tiri kuti ibambo dzokerai panyamajura, ari panzvimbo garai panzvimbo ndepenyu. Hade